And a wind. What's that now? Yes, is it? Moya ogurari. Batangira yakiri. Kaparina. Yakiri kubadili kumashamba. Wanakabiri. Kuba kutegeka. Besike tindishipiwa basa na kanti ya kuti imuke zvikora ikuzvino. Zvinosuka kuti
kokunozvitsvagira ndega randinokwanisa nekudhara wangu ndaichida kuonana nabhoma koma ndiridawo t-shirt yangu. Saka mukomana wechidiki munomona sei? Ndo pane hope yenyu ira? Inini mukomana wechidiki kuisa mumwe kudai ndiye vega andiriwa nomunhu wese tisu vakuru tigere nevana mukati vana vatatu. Baba upenyu here hwekudhakwa hwokuramba vana vachiteera kurarama naiti kurabho mupimupi zvinoraramisa chiiko? Ashuwa iwe mudhara zvinoraramishei? Ndo basa kugadzira mugwagwa ndo basa rokumirira kuti vanomusangana ko kare kwese kwatakasenza isisu aitsvagira isu vabasa kuti zvekubereka mini ndiani ndiana akaona vanhu vasiniti vaifamba vachiti tinoda kuti tipema atifundewa nyika iyi ngatiregei kuichembedza. Mwari akatiti mweya uri kuchipembenene chese chandasika kuti chifeme kana maa kudai kuti hanzini ndindira mberi kuba pamuti hauna kubereka akure mkuridi yedu. Matiyo mukoma muri kuona sei zviri kuitika pana? Zviri kuitika izvi inini zita rangu ndinonzi Muswatunya kana kuti madzibaba Forosi. Ndinotogara muno marondera ndomandogara asi chandinoda kukutaurira ndechekuti inini ndinoratidzwa pakaya korona paya pandakaratidzwa musi wa17 January 2019 isati yatombouya ndakaudzwa kunzi chaida kuitika panyika yese pasi rese kureurura kuti zvinhu zvifambe zvakanaka kuti Mwari aregerere vanhu. Iye zvinozvi zvigore rakapera musi wa16 July ndakaratidzwa bato irori rauya richitonga 2023 asi handamboziva kuti ndo pati yacho ichauya iyi. Ndakatozoshamisika ngozi zvandakaratidzwa ipapo ndakaona vanhu vachinzi izvo pane pati yawina asi pati iyi ndakanyatsoshava kuti ndeipi. Ndakaona paita mukomana achibva nechindege chinenge chakata chichena nechomabvazuwa asi ndairatidzwa ndichitange ndandiri munzvimbo yehwedzi ndokubva mukomana aburuka ipapa achienda pastage papa chitange papa chidatidzwa mumanzi vanhu vachiedzwa vese vachinzi huyai. Saka regai ndikuudzei ndichiti makore ese aya atiti opposition hazvino kuti yanga isingahwini yaihwina asi kuti vaitidiridzira. Iye zvinozvi manje tikaunyatsa kurova inonzi white wash nokuti nhamo yawanda panyika panapa. Takazvitarisa ino iSouthern Africa muZimbabwe muno muchetechete ndomega mune nhamo inosura neganda rese zvokuti unonyatsa kushauzwa kuti zviri kufamba sei. Maita basa mukoma regai ndimbotenderera ndichitaura nevamwe. Ndaiziva. Tiri kuona mapurisa ari kuramba achiwanda, masupporters eCCC achiwandawo zvakare. Hatizivi kuti zvinoguma zvaita sei panapa. Cool.